Pane nyaya iri kundibata-bata hama dzadiwa. Nyaya members of parliament atakavhotera isu as Zimbabwean citizens kuti vatimiririre muparamende, kuti vatimiririre munharaunda dzedu dzatinogara. But now these parliamentarians are betraying us by going to receive bribe from the evil regime, receiving pieces of land, receiving huge sums of money, receiving even cars, so that they will betray the very same people that voted for them. They are in those seats of parliament because of us. Asisu vana veZimbabwe, who are just silent. And the next thing, vakutoguta, vakutofidha tumatumbu twavo. Sai dhati munhu ari kutidzvanyirira, munhu ari kutishungurudza, munhu ari kuba ufumi hwedu, munhu ari kuuraya nyika yedu. The satanic regime of Emmerson Dambudzo Mnangagwa irambe iri pachigaro. Apa vanhu vatakasarudza isu. And at the end of the day, we just remain silent. Really, vana veZimbabwe, we need to think twice. How best can we punish these crooks, these fools? Because one thing, we did not vote ZANU-PF into office. We did not vote ZANU-PF MPs into parliament. We did elect our own parliamentarians, Vataida. And luckily, some of us takakwanisa kuti tiise ma-parliamentarians ataida. But look at what they are doing right now, those parliamentarians. First things first, chinhu chatakufanirwa kuti tione kuti tiri kuchiburitsa chiende chibve chafa. It is ZANU-PF and Mnangagwa himself. As long as Mnangagwa goes and ZANU-PF remains, matambudziko edu acharamba aripo as Zimbabweans, because the chief author of all of our problems, it is ZANU-PF. Whenever a new leader comes, it's just a name, but the problems continues. Because right now our MPs are now being bribed by this crook. So this bribing scandal, this bribing scheme, it's what gonna be a phenomenon, a non-phenomenon to the Zimbabwean politics. Saka zvatofanirwa kuita vana veZimbabwe ndezvizvi. Ngatibvisei hurumende yemasataniki yaMnangagwa neZANU-PF. And after that, togadzirisa constitution yedu, in which our constitution will make sure kuti wese akaba mari yemuZimbabwe, wese ari muoffice akatambira a bribe, iye ari muoffice yekumirira vana veZimbabwe, that person must never be allowed closer to politics, and anofanirwa kukandwa mujere, makizi acho orasirwa kure munyanza. And each and everything that those people have looted, zvinofanirwa kuti zvese zvidzorwe. Particularly the likes of Chivayo, the likes of Takwirei, the likes of our MPs who are receiving bribes. Vanhu ivavo tichafanirwa kuti chero gonzo rakadya fufu rechingwa mumba make, tofanirwa kuritora gonzo iroro tiriuraye. There is nothing, chero pata-pata chairo rakasara rake, tinofanirwa kuti tizvitore. There is nothing chavanofanirwa kusara vainacho vanhu ivavo. We must strip them to nothing. Zvekuti tikashaya kana kuri kuti vakadya mari dzevanhu, kuti vakaviga zvinhu zvacho, totovabvisa mazino kuti vafe vasina mazino, because miromo iyo ndio yakadya mari dzevanhu. Really, we need to be serious, Zimbabweans, because our country is not for sale. And today Zimbabwe is being sold.
Our parliamentarians have sold our nation instead of representing us. Instead yekuti kuitwe impeachment, they are going to receive bribes so that they will betray us. Kuti munhu ari kutishungurudza arambe ari pachigaro. Varume, we need to be serious about our nation. It is time that we have to stand our ground and face our fears and dethrone the evil regime and make sure each and everyone who committed anything bad to people of Zimbabwe, kana waka chero iri $5 yawaka receive from bribe, you must go to jail for good. Whether it's an office bearer or in police, you receive bribes, those people, they must be thrown to jail. No fine, no what. As long as panicha chero $2 jaiyo wakai tambira kuti it's a bribe, you must face consequences for your evil deed, because briberism have resulted in what our nation is today.